anzwe kuti shoko rese parichanzwika nevese achange achipinda muchirongwa ichi chokunzwa shoko raMwari panhepfenyuro, vese vachanzwa kuropafadzwa muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Chidzidzo chedu cherhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakhilome. Musoro wenyaya unoti mabasa ekupfuma. Deuteronomio 8 ndima 16 inoti, asi unofanira kuranga anopa basa rokuunganidza nokuchengetera upfumi kuti agozvipana. Saka mutadzi anoshanda nesimba, anofondoka, anenge achitsvaka kuita mari yakawanda. Asi Mwari vanoti izvozvo zvose hazvina maturo, kunenge kuchingova kudzingana nemhepo. Ndizvo zvakaita pfuma yemutadzi. Asi Mwari vanopa wakarurama njere, vanomupa mufaro, vanomupa mazano akanaka. Mazano aya ndiwo rinoita kuti ndigare ndine pfuma yakawanda. Rinoita kuti ndive munhu mukuru. Rinoita kuti ndigare ndine utano hwakanaka. Ndibudirire pane zvose zvandinoita. Rinoita kuti ndikurire zvinhu zvese zvenyika ino. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti: Muparidzi 2 ndima 26, Zvirevo 10 ndima 22, Mapisarema 1 ndima 1 kusvika 3, naZvirevo 28 ndima 8.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Uye ndichitenda zvikuru mufudzi Chris vanotipa mukana iwoyu wekuti tisangane pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Tinovatenda zvikuru mukana wakanaka wavanotipa, mukana watinofara nawo. Haleluya. Ndichivimba zvekare kuti makava nesvondo rakanaka uye zvinhu zvenyu zviri kufambira zvakanaka, uye tichivimba kuti muri kufamba nesu paminamato iyo iyi. Haleluya. Sezvandinogara ndichikukurudzirai, ndo chechi yenyu iyo iyi, kureva kuti munotoita zvese ipapa, munotonamata nesu pamwe chete, patinoimba munenge muchiimbawo nesu, patinoverenga rapsodi munovhurawo renyu, tinokutumirai munovhura renyu muchiverengawo, muchidzidza zvinenge zvirimo. Patinoparidza shoko raMwari saizvizvi, hamutereri muchiita zvimwe zvinhu, muchifambisa dzimwe ndima, aiwa, asi munenge munogara pasi monyatsopinda chechi. Chikonzero tichiita zvokutumirai chechi iyoyi panhare dzenyu saizvozvi, kuitira kuti mugone kuzvipa nguva yokunyatsopinda chechi iyoyi. Kana muchifunga kuti muchine zvimwe